Kimberly. Hello. Go. Anamjala. Hapana. Airo zvakanaka. Ndati hapana bona mudhara. Okay, tikagara timbotaura. Kimba. Kimba. Oye. Muziya vanhu vanosanganiswa nenzira dzakasiyana ndimwari. Vamwe vanosangana kuchikoro, vamwe mumabasa, vamwe mubhazi, vamwe mumashopu. Unoziya Kimba, tiri vizinyu, maneighbors. Unoziya ndinokudaidzira kuroad kuti ndoti pa Kimberly, ndoti undizwisise kuti ndiri kuda audairi. Saka nhasi ndatotepa kuti uzwisise kuti ndiri serious. Zvina ndite kuya panapa ndikutaurire. Kudani kwewe? Ndorunda ndiye. Iwewe zve. Ndandikudibe. Ngei. Usatokuda indete andikudiba. Chini kata tsikundiloyo. Ndandikudi hangu. Kunozirora naye vematongo. Ine nogara pamasera apa. Zvinendai. Nditiwo matongo ere. Matongo ndohune. Kubva tichikura teiziya noda kutondirasisa kudai. Iwe andati inini handikudiba. Zviri pasi pemwoyo wangu. Ini handikudiba wazvizwa. Handitokudiba. Zvounochiita manje iwewe ramba uri pana kubongo rusvika. Kugondana baba. Watonditibika hapo manje manje. Kugondana baba matembeya. Aswa zvizwa. Ndatiramba uripo. Wazvizwa? Nene sikudaidzirawo nemashamwari uko kuti Kimba wazoyate pamufeso uri. Anditi? Ndizvo? Hai papa. Ndikudibe. Ndidibe. Shit. Jesenga. Shamwari. David. Zvina kunaka. Ngai Jesenga. Jesenga. Seuchita zvina kunaka. Akuru akati Rooranai matongo ka. Kwendira zvisusenza. Zvanzi Rooranai matongo. Kwendira zvisusenza. Nemhaka ye. Basi Rooranai matongo zvendokuti imba dzenyu dziri dzisimbe. Ndazvizwa sei zvisikushanda. Unoziya Kimba. Kavizinya kangu yake. Kimba. Yoni zita wakabva kusvika zvinezvi asi asikana ai munomu wako aziya. Kakanaka kake. Ndaedza ndichakwedza. Nhasi ndaenda pamba pako. Ana mudhara apana, mama apana. Iwe. Ndarambwa. Kazi antombodi nokuzwa ngezvako. Gweture. Kubva pamoyo pangu apa kudai handisi kuda. Gweture. Une problem yawinayo. Ndakauta panyaya yeskiri nenyaya dzemabhebhi ka. Unotambudzika nguva zhinji. Inani kwasinyepere bhebi man. Inotaura chokwadi. Okay. Sari ndakwenda komuona Kimba. Uripo anano mundaraunda. Oh. Ndasvika. Svika. Ko ndikabvunwaso ndiwengi. Ndikuvengere. Ngozi warambwa. Murambiwa. Okay. Chano wapeko. Dzina basa murambiwa. Sikai. Eoni. Garai. Yeah. Magadini. Now I feel so alone, feel so empty deep inside. My world is crashing down. Why can't you see through my heart? Tell me what it feels like when your heart's broken.
Kunati my love say. Bo mwana wame. Ati nonoka. Sadzano jiyo chadini. Chapisa. Ndawina. Gwetu. Ndawina. Taura nini gwetu kuti yo wawina. Bebika wani. Nugonda se. Ndawina bebika wani. Ndoziya sei. Wawina se. Ndashika kubebika. Ndaita mastaira. Ndaita mastaira kubebi. Baby, ndati. Saka. Kuti. Andita uri. Uda kutsikana. But baby na vandawira na ndikati. Kasipo. Zvese bo. Saka iwawa nganje chida kutsikana kwetu. Enda kubebi. Ndivhizinyo wangu. Jenda wazwe. Urunonoka. Ngani nyepera yo. Baby kerangu. Kimba. Ayo siyana nini? Rozvi nemufaro. Siyana nini? Munhu unecho chake unoshingirira kusvika zvaita. Apeno basi shingirira ikoko. Shingirira ikoko. Shingirira apeno ako. Upindudayo. Ayo siyana nini? Ya. Wakazi rume risikanyepfi hariro richokwadi. Ureda usarurangi. Watendonyeperwa? Nyeperwa ndiye. Muno makambozwe chimumu. Watendonyeperwa? Nyeperwa ndiye aliko. Watorwa tiyoso. Ndine mukomana wangu wakanaka. Unoziva kuti akakutaurira akakunyepera. Mukomana wayo ndiye ndoda manje. Imimi vanhu vanotaura kupfimba wakadzi hogo. Sheyo wakadzi kupfimba. Ini handidiba. Wazvizwa? Zvandiri kuita manje kana ndakadauya nechimumu nenyaya yekuti umumu hwake apfimbiwa kasikana wakawanda. Ndini ndega pamukomana wayo. Wazvizwa? Ndini ndega baiwani kudai. Mapfimbire akuita haaiti umweni. Kupfimba kwaaita haaiti umweni musikana. Wanonetsaka. Vamwe wazika kutaura kwacho. Wanototiza. Wakana kutaura wanototiza. Uri kurambe munhu nokutaura chokwadi. Inini ndokutaura chokwadi. Fana uyauya unotaura. Ishamwari yangu. Wakabve kusvika zvine zvimuarea muno. Unotaura. Warwadziwa. Okay, ndoko urwadziwa. Iswa. Ndokuti uone chokwadi. Mangwana toda koteya mbeya kuoni nokunaye. Tichadarikira ngipadhuze peimba yangu panapa. Ukazwa ndikati ndini unozoya tokandotaura naye kuti uchida kuone chokwadi. Uchida kuone chokwadi. Apena upori ba ukarwadziwa uda. Mangwana. Zvenda. Okay. Nasi zuva rangu ndonimboona nemfanzi rangu. Cha. Ndone program uri ndoyombokuona kuti wane mazuva osikuemba kwangu wakatsamwa kana. Handiti ataura kuti nhasi tofanira kusangana here tiende koteya mbeya paya. Mbewa. Hamba toteya mbeya ne? But nhasi ndandisina plan yekuenda kumbewa. Iwe hamba haipa? Ndakamboenda kuona baby rangu Kimberly. Iwe zvima baby. Kimberly baby. Ngatatsvake muriwo. Mbewa. Ngatitange Yosha. Nada. Komiridzo ndeipi. Vanofana ndiri kuita naye madhiri. Tiri kuenda here? Tiri kuenda here koteya mbeya? Uchatauriba. Iwe. Ndabva uko kwese kurutaura ngoro ndona iwe. Nanyisa unotaura hako. Iwe ka ina nditi zvakunyeperwa zvinhu. Anditi zvakunyeperwa nawe. Gesega, pari kurendo fa.